ndiKristu waibaiwa parumbabvu muchiburiswa mukadzi wake kereke yeNew Covenant. Haleluya. Saka Kristu ndiye second Adam wemweya anoraramisa mweya. Asi Satani wakauya munda wEdeni akakanganisa Eva. Eva ndokubvatadza ndobva kwauya Mwari odedza munhu uri kupa anoti ndanzwa izwi renyu asi ndatadza. Zvikanzi asi hauna kupfeka zvikanzi mukadzi wamakandipa. Kwakublema Mwari kuti ndimi mune romu nemistake makandipa mukadzi. Mwari akati ndinoitambira romu yamwanangu. Ndokuenda kumukadzi chii chawaita akati inyoka. Kunyoka akangosikotuka. Watukwa. Ndichaisa ruvengo pakati pako nemudzi munhukadzi. Ichauya upfanye musoro wako. Ari Kristu unouya. Saka subtraction sign yakauya naSatani mumundu wEdeni kuzobvisa ukama hwemunhu naMwari. Asi addition inouya naKristu. Ndo panomiswa sign inavaJudha vamuti Kristu havamudi kwakumwisa pasi kwakutora minus kwakubva kwaiswa plus ndokubva vatora Kristu kwakumuti pasi apa ndepako ndokubva vati kumabvazuva ndekwako kumadokera ndekwako kusauthi ndekwako kumaodzanyamba ndekwako nekudenga ndekwako. Ndobva denga rese ndobvadedzera kuti zvapera ndokuti tenga neropa rake. Kana tisina kuparidza kuti Kristu wakauya akatambudzikira isu akafira isu akati vanotenda vakabhabhatidzwa vataponeswa. Tikasatenda mushoko raKristu kufa tinoraswa, asi tikatenda tichaponeswa. Mharidzo akati uya kuna Jesu aunasvika ndokubva Jesu atuma shoko kuti muudze kuti mudzidzisi asvika unokudana. Mharidzo anzwa kuti mudzidzisi wasvika unokudana akaenda unochingamidza mudzidzisi wako. Isaiah chapter 30 verse 20 inoti meso ako achaona mudzidzisi wako. Marita naMaria vakaona mudzidzisi wavo. Kristu nesu tichaona mudzidzisi wedu. Asi nguva yekuritaya asori vakaritaya basa raMwari. Kwenimi semusingaritaye kuvenga, kwenimi semusingaritaye kuba, kwenimi semusingaritaye kunyima. Ritaya yukusadaira kudaira kusadaira dzimwe dzimbo mudaira dzimbo dzemwana vateni mudaira chatabreza dzirimo mufoni mberi Haleluya.